Tytie naKiki vazotsiurwa nemanetizens kunzi aiwa content yenyu yanyanyisa mushure mekunge vaita content kusvikira nhengo yaTytie yamira imigani chigo. Okay, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to hit the notification button kuti pese vatinoposta mobva mangoudzwa kuti dzadigwa shuga nyaya dzenyu dziri pano. So guys, zviri kuitika mastreets zvakaoma uku. Pane video rakapostewa 20 hours ago raTytie naKiki. Kiki achitamba achisheka heka. But vamwe vati makuzonyanyisa kuexposa zvamunoita mubedroom muchadana kama single mother muchaona valaina ipapo vachigogodza. So others are light-hearted about it. Vakati ndo content ndo zviri kubhadhara rent, asi vamwewo vari kuti why do you choose to expose and disrespect yourselves like this? So ava vandeve kune dzimwewo nyika vari kutaura kuti vedu weka content yenyu richange rangova bonde kumberi uko. Yes, in as much as maZimbabweans akanga ambodzimwa flag yavo yakatodzimwa. Actually they are not supposed to be part of this comment gang, but nenyaya yekuti vanofollowa and Tytie naKiki tinotovada zvekutodaro guys, hatitomboregedze kufollowa. So vauyawo in as much as they were told to back off, vabva vauya vakati aiwa this kind of content inoratidza kuti Kiki ratova bhishu renyika. There are couples vanoita content. Look, vanatari matini, they don't do things like this. Paucharamba Kiki anozviuraya achange ari reject. Your wife is your privacy. But kana wakuratidza nyika chikafu chemukati zvaendwa, it has been gone. Vrr mipata. Oh my gosh, Itai content uko, not zvinyadzi. Ngoma kana yoririsa yakubvaruka. Uyai mundiundure ndozvimiririra misoro bhangu. Vamwe ndo vauya vakabva vatomuataka vakati ende watsamwawo. Vamwe vakati manje uchaita sei? Asi vamwe vari kuti tinomuita kuti adaro kuti hapana mwana naTytie. Dai vane mwana vese vangadai vadzikama. Wataura hako chokwadi, ngaangovhurira Kiki yake hotipoti. Kuri kunzi Kiki ane kachibhawabhawa so uye hazvichanakidzi. Muroora here uyu wekune umwe musha unosvika naye seiko kumusha kwenyu uchiti ndiye muroora wandauya naye? Yes, content chero vari kumusha vari kutengerwa magrosari, but zvimwe zvacho vanozoindawo kuchibhorani seiko navamwe. Kiki chibhishu chakakupinda big time, kunyadzisira ndokwaunoda. Tytie ngaasakusiya hake nekuti unozoshaya nokuda. Iwe kuita kusemesa vekubhawa vanosara pasi panewe. Hapana kwatiri kuenda. Why Kiki achifarira zvemagaro nezvekutsvodana chete? Hapana zvimwe here? Tytie wangu uri panguva yachimbetu. So ndo vamwewo vari kuti vedu weka tiri kuzviona chaizvo kuti muri kudanana. Yes, mabhills ari kubhadharwa, but machirega kuramba mosvika pakumisana nhengo kudaro. Pane muNigerian auya akati some content they are not to be posted. Do you even have parents, in-laws, vedweka? Guys, when are you going to post praying for your marriage or going to church? Nai baba na mai Tytie. Kiki wasn't like this before. I blame the boyfriend. Seriously, is the one who is disrespecting her. That's all. If Tytie never allow this, we're not going to this all. So please forgive the wife. She find a wrong person in a lifetime. Manzwawo manyorero acho ndangokonewa pronzawo ninyaya yacho. Asi muNigerian uyu musakanga mukuti ava ndivo vakanga vasigwa kaflag yavo kukanzi they are very supportive, but vari kuti we don't understand this couple's content anymore. Where is their morals, respect and dignity? Swear to God, I'm deleting them kubva phone mango. Do you really have a post every day? If you don't have content, please do not post every day. Don't force it. Maturity is when you break up with your boyfriend, but you still try kuramba uchimufadza uchiita zvemagaro. So ndo
mashoko ari kubva manetizens kuti she doesn't see it like, but one day she will realize it, that she's letting herself get used over monetization and pleasing husband. She's still too young to comprehend, but I hope then when this happens you will be able to heal. Apa une a giant tattoo rakanyogwa zita remukomana wako. Zvamatoita izvi guys inofanira kuita a pact till death chaiyo, nekuti mukazoregedzana zvichanetsa. Chero iye anouya achizodanana naKiki achaita sei? Gumbo rese rakanyogwa kunzi Tytie, ukuwo Tytiewo achaita sei atojaira kakutamba neumwe wake. But anyway guys, ndozviri kutaurwa nemanetizens. Isusu tinongoti content yavo. This is their page, this is their life, this is their content, and these are their decisions. Ndozvavanenge vaona zvakafanira. If you feel like you cannot consume it, then you are free. Guys, democracy pamapage apa vanhu vabatirwe futi kuona zvavasingafaniri kuona. Do leave your comments on what you think.